Muri Zimbabwe auyaunza mashoko otaurwa nafake senator Sengezo Tshabangu aiwa votaura plani yavo kana kuti roadmap yavaroda kuita mugore rino aiwa nepolitical party yavo yavakatora vanozonCHAMISA muri Zimbabwe vachitaura kuti aiwa toda kuita congress just after independence. Sara bina mashoko avataura anokurudzira bva wasubscribe wolike wotina on the bell icon. Tambochana maupdates anokupa pano paZim News Live. Noti Tshabangu anouya paexendo pake ochiposta achiti so as to consolidate and deepen democracy and inclusivity, we are going to hold our elective congress just after our forthcoming independence celebrations. The venue is still to be considered, but definitely Harare will do so, as it is the capital city. The people's movement is unstoppable. Mashoko anoita naSengezo Tshabangu achiti aiwa ndatova nemaplans nepati yedu yeTCC tatonoita elective congress tinoelecta mamembers edu emubato ravo ravakatora reTCC kana kuti ravakaba reTCC vachiti aiwa tava kutonoita congress kuti tigona kuti tichafamba sei tichazviita semugore rino. Muri Zimbabwe ndo mashoko anoita naSengezo Tshabangu aya. Tiudziye mafukiro enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Pine mucomment section medu sangana usubscribe kulike tonotina on the bell icon. Tambochana maupdates anokupa pano paZim News Live.